All right. Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare Audiobooks. Patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi, Inyoka, chitsauko 13. Jane akakwira bhazi, mwoyo uchifara zvikuru. Kana munhu achifambira rudo, anofara kudarika munhu ari kufambawo zvake kushanyira hama neshamwari. Jane akabva kumusha uri musi wesvondo. Mabhazi mazhinji anobva kumusha achienda kumadhorobha anosimuka nguva dzoda kupera, achiitira kuti vanhu vaya vanenge vamboshanyira mhuri dzavo kumusha vambonyatsowana nguva yokufara nemhuri dzavo vasati vadzokera. Nokudaro mabhazi aya anozosvika kudhorobha zuva rodoka, kana kuti kunze koda kusviba. Mamwe wanosvika kwatosviba. Bhazi rakakwirirwa naJane rakasvika kunze kwosviba. Jane akanga asiri mutsva weHarare kwete. Nokudaro akanga achinyatsoziva kwaida kuenda. Munguva dzakanga dzapfuura aishanyira hanzvadzi yake Tobias nguva nenguva. Zvino chakazomunetsa apa ndechekuti akanga asingazivi kumba kwakanga kwava kugarwa naSimon. Pabhazi pakanga paine vanhu vazhinji. Jane akacheuka achitsvaga zviso zvavanhu vokumusha vaaiziva, asi hapana munhu waakaona waaiziva. Akasuduruka zvishoma kubva panzvimbo yaiva navamwe ndokumira ari ega nebhokisi rake, achinyatsofunga aifanira kuita. Mhorokani Jane akavhunduka nokuti akanga akatovarairwa nepfungwa dzakanga ainadzo. Munhu akamukwazisa akasvikomubata pabendekete. Jane akacheuka. Mhorokani Timothy. Mhoro Jane, wakadiko? Ndiripo zvangu. Ko, wakazouya kuno rinhiko? Inga wakanga uri kumusha zvino pamwe chete naSimon. Ndakanga ndangosvika kumusha uri musi wechishanu mauro. Ndakangoswerako musi wemugovera ndichibva ndadzokerazve nemusi wesvondo mauro. Ndakanga ndisiri parivhi kwete. Ndiri kutoenda kurivhi remwedzi pakupera kwemwedzi uno, mushure mamasvondo 3. Heya, ndakafunga kuti waiva parivhi zuva riya randakakuona muri mese naSimon kumusha. Kwete, ko kumusha kwakadiko? Vanofara zvavo chaizvo vese. Ko mudzimai waSimon anofara? Aripo zvake. Excuse me. Jane akapindura mubvunzo uyu, akatarisa divi nezwi rairatidza kuti akanga asina hanya nomudzimai waSimon. Timothy aiziva chaizvo kuti Jane akanga achiri kuda Simon, uye kuti dai Simon ainge aripo, Jane angadai aifara kumuona. Timothy akati, uri kuda kuenda kumba kwehanzvadzi yako Tobias kuHighfield? Ini ndanga ndauyawo zvangu pano pabhazi ndichifunga kuti ndingangoona vanhu vanobva kumusha. Hongu, ndichada kuenda kuHighfield, asi kana zviri zvebhazi zvaunozesa, usatambudzike zvako. Ndine motokari yandiri kufamba nayo. Ndingakuendese kuHighfield kana uchida. Ndiko kwandiri kugarawo ini. Ndanga ndava kutoenda izvozvi. Wakatenga motokari? Kwete, ndiyokubasa. Ndinogara zvangu nayo komba. Kana pakupera kwesvondo, asi ndeye basa. Toendaka. Ndanga ndichida zvangu kuenda kuna Tobias
Zvino chiri kundinetsa ndechekuti ndine zvinhu zvaSimon zvandakapiwa nomudzimai wake pamwe namai vake. Handizivi kwaanogara, saka handizivi kuti ndoita sei nazvo. Saka unoda kumbotanga waona Simon? Hongu, unoziva kwaanogara kwazvo. Hauzivi kuti tiri shamwari chaidzo naSimon? Chete kwaanogara ndiko kure. Anogara kupi? Kutafara. Zvino ndoita sei nhai vedu wee? Ndinomupa seiko zvinhu zvake zviri mubhokisi omu? Timothy akati, Miraton, achibva anyepera kufunga. Timothy akanga asiri rema, akanyatsoziva chaizvo kuti kana dai Jane aizoenda zvake kumba kwehanzvadzi yake, mumashure akanga achida kumboenda kumba kwaSimon kutanga. Zvimwe aida kundorarako, achizoenda kumba kwaTobias mangwana acho. Timothy akanyatsoona kuti Vaida haimbopa zvinhu zvaSimon kuna Jane. Akati, zvakanaka Jane, chirega ndichikutora nemotokari iyi ndichikuendesa kumba kwaSimon. Hendei. Timothy akasimudza bhokisi raJane ndokuripinza mumotokari vachibva vasimuka. Pavakanga vava munzira, Jane akati, chokwadi waita zvako Timothy, dai panga pasina iwe nhasi handizivi kuti ndaiita sei. Unotendeiko Jane? Kungobatsirana chete. Zvino ndikasabatsira mwana wokumusha, ndinozobatsira ani? Wakanganwa here kuti takakura tese tichifara kwazvo? Handiti taifara kwazvo tiri vatatu nguva iya yawakanga uri musikana waSimon? Ko, izvo zvinhu zvenyu zvakazopera seiko? Asi vakomana, zvinhu zvamazuva ano hazvisisina nechokwadi chese. Zvakapera sei? Zvakangoperawo. Asi zvakanga zvisingafaniri kumbodaro mhani. Zvinhu zvakanga zvapfumbira kwazvo. Vanhu vese vaingoti munoroorana chete. Iye Simon ndiye akazowana munhu waaida. Nikisman, makanga makafitana kwazvo naSimon. Zvino ona akazotora munhu asingabereke manje. Kuitei ikoko? Zvino anozorumwa namago manje. Ndizvoka zvaaida izvozvo. Nikisman, uku ndiko chaiko kurangwa kwaakaitwa naMwari ikoko. Tose takanga tava kukuona somurume nomukadzi. Zvino ndipo paanoti pfocho napasango manje. Shuwa, Simon akandigumburisa ini kuramba mukadzi wamushe-mushe so. Sipeshuru mukadzi futi. Mapudzi anowira kusina hari chokwadi. Ndiye anoziva zvaanoda. Ko, manje wakamira sei Jane mazuva ano? Kumira sei kuita sei? Aika, hauzvizive here iwe? Hapana musikana ngangogaraka. Wakabata papi? Kubata papi kuita seiko? Aikaka, kana dai pari patembarari, unongoti patembarari chete. Patembarari ndiko kuti iko. Unoda kuti ndinyatsodura here? Ndiri kuti hauna here pamwe paumire mazuva ano? Pandimire? Hauna here mumwe mukomana wawakambosanobatisa kii mazuva ano? ZvaTimothy nhai, kubatisa kii ndiko kutiko. Nyambisirwa mutauro wemudhorobha uzive iwe. Ndiri kureva kuti zvamakarambana naSimon uri kudanana nani iye zvino. Handina mukomana ini. Usade kunyeba manje. Chokwada handina kunyepa. Hapana mukomana wandakamboda kubvira nguva yatakasiyana naSimon. Kubva
chitiwonawo kazvedu isu vana mapataki. Kukuona kuita sei? Ko, zvichatyisa here? Hausisiri kudanana naSimon. Hauna mukomana. Manje chakaipa chii? Ida isu. Kana uchida tinokururamisa futi. Unondiruramisa seiko? Aika, kana uchida mukumbazi, njumba iri pano. Zvinondogoziva kuti icho chinonzi mukumbazi kana kuti njumba chii? Mari mwana, mari. Ndiyo yatinoreva pano paHarare kana tichiti mukumbazi. Ndiyo njumba. Dhora pano harizi renhamo. Uchiri kuona tichiri famba nemotokari dzamangesi kudai izvi. Imari. Naivo vanozivawo kuti apa pane hwende apa. Unoti kudisani. Rino dhorobha mwana. Chinokaunda mutaundi imari, mari chete. Chikanganwa zvaSimon izvo. Titendeutse motokari tiende kumba kwangu kufiridzi. Totendeutsa. Ndingatendeka kumonya steering iye manje so. Tiende kumba kwangu. Toenda. Kwete Simon. Ndinoda kunoona Simon. I'm sorry. Kwete Timothy. Ndinoda kunoona Simon. Ndazozviona manje. Uchiri kuda Simon. Vamwe vanhu vana maraki vakomana. Vanodiwa navasikana vese. Zvamboita sei? Alright. Yendei kuna Simon ikoko. Isu vana Timothy. Hatina mhosva. Tiri vana chamuka inyama. MuHarare muno umu vakadzi hobho. Asi iwe Timothy, kushereketa kwako hausati wakurega nazvino. Murume sani, chinokura ivhudzi. Asi iye Simon nomudzimai wake hindava. Vaita sei? Gore rese kupera nomukadzi idraw. Kanjani? Anongova mangange. Sei? Ko iwe zvauine vasikana vako, wakaita mwana. Vangu ipfambidzo muno muHarare. Havadi vana. Zvino iye akatora musikana ari fureshi chaiye kumusha. Zvino ndiye waanoita mangange naye. Unoziva sei kuti ari fureshi sokutaura kwaunoita? Haana kukurira muno. Akakurira kumusha. Haana zvakaipa zvaaita. Unoziva seiko Timothy? Zviri pachena mwanawe. Tinodzoka tofunga kuti iye Simon ndiye akapera basa. Ungabva wadaro shamwari yako Timothy. Zvino kana chiri chokwadi toita sei? Totaura zvekunyepa nokuti shamwari. Hapana chakamboipa kuna Simon. Nokuti unomuda Jane. Unomuda. Ko iwe haumudi here? Haizi shamwari yako. Rudo irworwo rwakasiyana. Iwe unomuda zvokuti ave murume wako. Ini ndinongomudira zvoushamwari chete. I need to drink some water. Kachidzwa. Ini handisi kumuda sezvauri kufunga Timothy. Zvese izvozvo zvakapera. Unofunga kuti waunoda kunyengedza ndiani? Ini taona zvakawanda pasi pano sani. Uri kumuda. Saka tiri kuenda kutafara iye zvino. Uri kuda kunomuona. Dhuze kurarako futi. Ndiri kunomupa zvinhu zvake kani. Kunyepa. Unofunga kuti Vaidhanga kupe zvinhu zvokunopa Simon. Iye achiziva kuti wakamubhenge uri musikana wake. Waita sei? Nhasi tingarare tichingoitisana naro. Kubva ndizvozvo ndiri kuda kunomuona kana zviri izvo zvaunoda kufunga. Ndizvo. Asi Timothy akatarisa Jane neziso rimwe chete. Tikazoonazve iwe naSimon maita mangange iye zvino, tobva tangoziva kuti aziko musebenzo kuna Simon.
ndizvoka, haikona kuzoita draw futi, right, hendei. Ndizvo zvaunongofunga chete Timothy. Unongoda kufungidzira zvinhu zvakaora, haunawo dzimwe pfungwa dzezvinhu zvakanaka here? Zvakanaka zvipi? Pane chakanaka pasi pano. Ndiri kungonoona Simon chete, kuonana chete, pasina chakaipa. Waunobata kumeso ndiani? Rega ndinokusiya kumba kwa Simon ikoko. Tinoda kunoona anokurirwa. Handichadi zvokutaura ini, dai ndaizviziva kuti ndizvo zvaunozotaura, handaimbobvuma kuuya kuno newe. Usatye zvako, handimbozvitaura kuhanzvadzi yako Tobias. Ndinoda chete kunoona magumo azvo. Kuno hakuna anokuona, kwakafura mhepo. Nokuti mudzimai waSimon haako. Nyatsodekara zvako, uite zvese zvaunoda. Usambotye mamwe madzimai ari muno mutaundi, naivowo vari kubika mapoto futi. Ko, ini ndauya kuzobika mapoto here? Handichadi zvokutaura ini. Zvakanaka, hauna kuzouya kuzobika mapoto. Wauya kuzopiwa mwana naSimon nekuti Vhaidha haana. Ndiri kunyepa. Ndati handichadi zvokutaura ini. Zvino kana wapiwa mwana naSimon, Vhaidha anobva arambwa nokuti haana mwana. Timothy akaseka. Asi apo pane zano chairo wena. Ramba wakasimbirira, asi uchenjere kuita mangange, unganyadzise Simon. Ndati handichadi zvokutaura newe Timothy, ndinozokuchemera iye zvino. Nikisi, usacheme zvako. Unoda kuchemera munhu akutakura kubva kumusika kwese uko, kuuya newe kuno kutafara, kuti unoona zvako murume wako. Ndinowanei ipapo? Unofunga mutsa wakadii iwoyo wandaita? Ndatoita sebere rine nzara, iro rakatakurira rimwe bere nyama. Uri benzi chairo, uhongu, asi benzi racho rine mutsa. Ndinobvuma kupakata, asi handiridzi. Vamwe vagoni zvavo ndivo vanoridza. Zvakanaka, tava kutosvika, chifara zvako. Imba yaSimon iyo. Vakafamba chinhambwe chiduku, vachibva vapinda mutafara. Pakarepo, vakasvika pamba paSimon. Timothy akamisa motokari pamusuo, achibva atakura bhokisi raJane. Vakabuda mumotokari pamwe chete, Timothy achibva apfiga sasa remotokari. Simon akanzwa kuzarirwa kwesasa remotokari pamberi pemba yake. Iye akanga ari mumba, agere zvake achiverenga bhuku. Pachitofu chake pakanga paine poto yemvura yakanga yava kufashaira, nokuti akanga oda kubika sadza. Paakanzwa sasa remotokari kuzarirwa, akazurura musuo ndokutarisa kuti aone, asi sokuti kunze kwakanga kwasviba, haana kunyatsoona zvakanaka. Nokudaro akabuda panze kuti anyatsoona zvakanaka. Paakangobuda, rujeko rwaiva mumba rwakabva rwavhenekera chivanze. Simon akaona mukomana akanga akatakura bhokisi achiuya kumusuo wemba yake. Paakanyatsotarisisa, akacherechedza uso hwaTimothy. Asi mumashure maTimothy maiva nomusikana, asi haana kucherechedza kuti musikana uyu aiva ani, nokuti chiso chake chakanga chakavigwa nomuviri waTimothy. Somunhu aiziva maitiro aTimothy, Simon akafunga kuti pane kwakanga kwatorwa musikana uyu naTimothy. Vose vakada kumbozotandara zvavo kumba kwake kwenguva pfupi. Mhoro Timothy shamwari, kori kubva nokupi nekunze kwasviba kudai? Simon akakwazisa Timothy nokufara. Ndiri kubva nepafiridzi shamwari, kanjani kusango kuno uko? Asi kuno uri kupurazi chaiko, ungati uri mutaundi, uri kuno uku. Chitambira muenzi wako wandakuvigira uyu. Muenzi ndiani? Nyatsotarisisa uone.
Kwaziwaika amai, aika. Inga ndiJane, ko uri kubva nekupi? Kumusha. Vakakwazisana vachiripo panze, asi hana yaSimon yakarova zvekuti akatadza kukurumidza kuziva zvokuita. Aika shamwari, pinza vaenzi mumba kana. Uri kuramba wakati tuzu, waita seiko? Pinda mumba Jane. Timothy naJane vakapinda mumba, Simon achitevera. Simon akamboramba anyerere achishaya chokutaura. Akashaya kuti zvakanga zvaita sei kuti Jane auye kumba kwake. Kana dai paine mashoko akanga abva kumusha, ndizvo zvaifambirwa neusiku here. Simon akanyanya kuvhundutswa namashoko akataurwa mumashure naTimothy. Inga wanga uchitoverenga zvako bhuku uri kuno Simon, wanga usingazivi kuti kuri kuuya muenzi here? Handina kumbozviziva ini. Ko wauya neiko Jane? Ndauya nebhazi. Zvino kuno ndanga ndisingakuzivi. Dai pasina ini, ndatoti zvangu rega ndinoona kana pasina vanhu vokumusha vauya nebhazi. Angadai atambudzika kwazvo. Ndatomuwana akangomira pabhazi ipapo, ashaya chokuita. Ko, angadi kuenda kumba kwaTobias? Wadi kuenda ikoko naye Jane? Handinyatsokuziva ini. Ko, wadi kuenda naye Timothy? Timothy ndiye akati, wazvinzwaka. Jane akanganwa kumba kwehanzvadzi yake. Wava kungobvunzawo tuzhinji Simon. Ko, kana paine zvaari kuda kwauri, unoziva seiko? Simon akashayazve chokutaura. Akangoti, nhai. Pfungwa dzake dzakatenderera. Ko, chingagodiwa naJane kwaari chii? Asi pane zvakaitika kumusha zvakaipa. Ko, chiiko? Akabvunza. Vekumusha variko zvavo vese? Jane akati, variko zvavo vese, vanofara chaizvo. Musoro waSimon wakabva wapazika. Variko zvavo vese? Ko, Jane ari kudei? Ingava mhosva here iyi? Yei, handina kana chimwe chete chandakaita naJane. Ko, chiko? Akati, ndinofunga mese naTimothy mava nenzara. Chirege ndikubikirei sadza. Jane akati, handidyi sadza rinobikwa navarume ini. Chirega ndibike ini, ndiratidze pane zvinhu zvese. Kwete, waneta Jane, rega ndibike ini. Kubva handiridyi sadza iroro. Timothy akaseka akati, hiya, uri right zvako Jane. Murume haangabiki sadza iwe uripo. Chibika iwe, asi usabike nerangu, nekuti ini ndava kutoenda. Wava kuenda? Ko, Jane uri kumusiya kuno? Chiratidza Jane zvaari kuda kana abike sadza. Timothy akatswinyira ziso. Wongoswerera, zvaita seko. Simon akaenda naJane mukicheni. Upfu uhu, mvura iyo. Ndiro idzi mukabhadhi umu. Migoti iyo. Muriwo ndanga ndatobika kare. Ndiwo uri mupoto iyo. Chibika zvako. Simon akadzokera mumba yokutandara makanga muina Timothy. Achisiya Jane ava kutobika. Akawana Timothy achinyemwerera. Timothy haana kumbotaura naye. Akangosimuka ndokubva asimudza ruoko achidaidza Simon nemunwe kuti vose vabude panze. Vose vakandomira pamotokari yaTimothy. Simon akati, zviko zvamuri kuita izvi naiwe Timothy? Zvipi? Ndiwe wauya naJane kuno. Zvino wava kuda kuenda uchimusiya kuno. Muri kuita sei chaizvo?
Kuita sei kudii? Ndakutaurira kuti ndawana Jane ari pabhazi. Akataura kuti ari kuuya kuno, asi haakuzivi. Anga asingazivi imba yako. Iniwo seshamwari yakanaka uye semunhu ane motokari, ndati chiendei ndinokusvitsa pamba paSimon kupurazi kutafara uku. Saka ndangouya naye, ndizvozvo chete. Ko, ari kudeiko? Amheno, asi ndinofunga zvaari kuda ndinozviziva. Iwe hausi kuzvionawo here zvinhu zviri pachena kudai? Ndingatongofungidzira chete, asi handina chokwadi nazvo. Ndizvozvo chete, hakuna zvimwe. Fazi iyi ichiri kukuda Simon, iri kuda kutorara kuno so. Saka ndati ndava kuenda zvangu. Kurara kuno achiitei? Aika, unoda kuti ndinyatsokuperengerera mabhi iwayo here? Iwe hauzvioniwo. Chaari kutoda ndechekuti aite pamuviri pako, agonyatsokusunga zvakanaka, ushaye kumwe kwaunoenda. Asika anozviziva kuti ndine mudzimai wangu. Aika, wakamboona mhuka inofurira imwe here? Zvomudzimai wako haazvizive, haazvione, haanei nazvo, ari kuda iwe. Chimumirira shamwari, muende mese. Timothy akaseka. Wakangogara uri rema Simoni. Tiende tese kwani. Kana akaita pamuviri imhosva yake, igudo rafira chibage iri. Kwete shamwari, handidi, enda naye. Ndikaenda naye, anonorara kumba kwangu. Idi ndinokupikira, anorara kumba kwangu kana ndikaenda naye. Kwangu kumba ndiko kunonzi kubhucha. Ndiko kwadzinourayirwa, nokuvhiyirwa, nokuchekwa-chekwa, nekubikwa, nokudyiwa. Timothy akaseka. Akaendako haadzoki uyu. Ahii, unoda kuita zvokutamba neni. Futi fanikazi 14 iri rinokanganwa zita raro, rinokanganwa kwarakabva pamusana pangu. Ndinokutaurira, kumubvunza kuti wakabvepi, ndiwe ani, uri mwana wani, unganzwe richiti handichaziva. Ko, unoziva ani? Rinoti ndinoziva Timothy chete. Akaseka zvakare. Chirega ndichienda sani, ndaona kuti uri kuda kundipinza mungozi. Timothy akamutsa motokari. Simon akati, shamwari, zvokuseka ndezvekuseka. Enda naJane kwanzvadzi yake. Izvo nikisi shamwari, handiite. Ko, iwe unotyeiko? Handiti aimbova fazi yako chimborova bhodho sani kwanhasi chete. Isu takarova bhodho makore 2 takafa here. Kana uchitya mukadzi wako, hapana anomutaurira. Iye zvino ndikaenda naye kwanzvadzi yake, zvinonzi ndiri kubva naye kupi? Zvakare nanzvadzi yake hatinzwanani. Takataikirana karutsatsani, anongokatsika chete adenha mago. Saka ndati angatonorara kumba kwangu, ozoenda zvake kwaTobias mangwana. Simon akaona kuti apa Timothy akanga achitaura idi. Iye naTobias vakanga vasinganzwanani pamusana petsika dzaTimothy. Akaona kuti Timothy akaenda naJane panguva iyi vaindorwa. Asizve zvokuti Jane aende kundorara kumba kwaTimothy, Simon akanga asingadi. Simon akacherechedza kuti Timothy akacherechedza kuti Simon akanga achifunga achibva ati, usambofunge zvako zvekuenda naJane kumba kwaTobias Simon. Tobias anoti uri kubvepi naye. Usakanganwe kuti Tobias anoziva kuti makambenge makapfimbana naJane. Naiye zveTobias haakude pamusana pokuramba kwawakaita hanzvadzi yake. Zvino akazokuona ufamba mese pakati pousiku, panoita hondo huru yepamhanda. Idi, nhasi kungafe dende rine mukaka. Usakanganwe kuti Tobias ane hasha. Zvakare, pane rume rine simba paya. Kana morwa, ndinoda kuti undidaidze
kuzoridza mupururu ndichiona guruva richipwititika ndichiridza pembe. Ko zvino ndoita seiko Timothy? Aika, ndakutaurira, regara rekuno ozoenda mangwana masikati sokunge asvika nebhazi ramangwana. Kana dai akaenda ega kumba kwaTobias iye zvino, anonzi anga aripi? Zvinozomudhivheropera iye futi. Nhasi angazvamburwa akazvirega. Chitoita zvandataura. Inhamo yako iyo. Bye bye sani, bye bye. Timothy akamutsa motokari achibva aenda. Simon akasara amira achifunga zvokuita. Akanga achinyatsoziva kuti zvechokwadi Jane akanga amuteera riva rakakomba. Gare gare akapinda mumba ndokuwana Jane atoisa zvose patafura. Vakageza maoko ndokudya vachikurukura tunyaya twenhando. Simon akabvunza zvose zvokumusha, kudakara asvika pakubvunza nozvomudzimai wake. Ko, mudzimai wangu akadii zvake nhai Jane? Ariko zvake, ko anganetswe neiko? Somunhu asina mwana angamurwarire kana kumutambudza. Asi akasimba zvakeka. Kwazvo, zvimwe angatonzwa nokukufunga kana achiri kukufunga. Ko, angagorega kundifunga nei? Ameno, ndinongoona seasingambokufungi ini. Chii chinokuita kuti uone seasingandifunge? Hapana, ndinongoona vari vese nguva yose naGeorge vachitamba nokufara. Saka ndinofunga kuti zvaaina George haangambokufungi zvakanyanya. Uri kuda kunditaurira here kuti pane zvaari kuita naGeorge? Ameno, ko zvedu vanhukadzi zvinozivikanwa here? George munin'ina wangu Jane, mwana wamai nababa vangu. Handione kuti kana Vaida akasafara naGeorge angafare nani. Tinongova vatatu chete vana vomumba medu. Hanzvadzi yangu Grace yakaroorwa. Ini ndiri kuno pamusha pana George chete nababa naamai. Zvino ungade kuti Vaida afare nani kana asingafari naGeorge? Ko, ipo pamusha pedu hapana vamwe vanhukadzi vaangafare navo? Ko vana mai Zipfende namai Mashumba havapo? Pane kumwe kufara kungaitwa naVaramu, asi kwavo kwatonyanya. Saka unofunga kuti pane zvavari kuita nhai? Zvingangodaro, nokuti murume murume, mukadzi mukadzi. Kutamba hangu Simon, ndiri kuseka newe. Variko zvavo chaizvo vese. Jane akataura izvi nokuti akaona kuti Simon akanga oda kushatirwa. Akacherechedza kuti akanga atokanganisa pfungwa dzaSimon, zvokuti zvaitozovatadzisa kufara usiku ihwoyo. Aida kuti iye afare, Simon achifarawo, pasina chinomukanganisa. Paakaona kuti Simon akanga angonyarara, Jane akabva enderera mberi achimunyengetedza. Unofanira kudavira zvandiri kutaura iye zvino. Mudzimai wako aripo zvake, uye hapana kana chimwe chete chakaipa chaari kuita. Ndanga ndichitoseka zvangu, ndichida kuona kuti unofungei, kana kuti ungati nazvo. Paakataura izvi, Jane akanga achifunga kuti zvingabve zvaita kuti Simon ashore Vaida kana kuzomuramba munguva dzaitevera. Murume wese kana akataurwa nyaya dzakadai, kana dai dzaitaurwa mukuseka, haimbofara nazvo. Simon akamboedza kufunga kuti zvaitaurwa naJane zvingave chokwadi here. Iye Jane ndiyezve akazodzikamisa pfungwa dzake. Jane akati, zvino iwe Simon, kana uchifungawo zvakaita munin'ina wako George nekururama kwake, unofunga kuti angaite zvakadaro? Jane akazvisvoora kuti akanga ataurirei nyaya yakadai. Simon akafunga zvakawanda achibva azopindura mubvunzo waJane.
handidaviri kuti George angazviite Jane. Handidavirezve kuti Vaida angazvibvumire. Pane zvinhu zviri kuitika Jane. Zvinhu zvakaita sei? Handisati ndanyatsozvibata, asi pfungwa dzangu dziri kunditaurira kuti pane zvinhu zviri kuitika. Nditaurire Jane. Handingakubvunzi kuti wainge kuHarare, izvo handinei nazvo, ndezvako. Asi ndinoda kuti unditaurire kuti kuno kumba kwangu wavinge neusiku hwakadai. Ndauya zvangu kuzokuona Simon. Uri kureva here Jane kuti wanyatsosimuka kubva kumusha ukakwira bhazi rokuuya kuzondiona chete chete kuno kuHarare? Ndatumwa nababa kuzotora mari yemutero wemombe kuna Tobias, asi ndanga ndichidazve kukuona Simon kuti ndizive paunogara. Zvakanaka, pandinogara wapaona. Ko, wadi kudzokera kuHighfields naTimothy? Angadai akutakura nemotokari nyore nyore. Chigadzirira iye zvino ndikuperekedze kwaTobias kuHighfield. Hendei. Simon, hatingaende kuna Tobias nenguva dzino. Anonoti ndanga ndiripi? Unongoziva kupenga kwaTobias. Izvo ndezvako Jane. Ndiwe unonyatsotsanangurira Tobias kwawanga uri. Ndakutaurira Jane kuti pfungwa dzangu dziri kudavira kuti pane zvimwe zvakaipa zviri kuda kuitika. Ndiri kuzviona kuti ndiri kuda kupunzika, ndichipunzwa nendare dziri kutewa ndisingaoni. Simon, pfungwa dzako handidzokani. Uri kufunga zvisizvo. Ndauya zvangu kuzokuona somunhu wandinoda. Chihandei Jane. Simon akasimuka. Ndapota zvangu Simon, gara pasi ndikutaurire. Ndinokuda Simon. Wakanganwa here zvatakataura zuva riya kumunda kunhimbe kwedu? Zvatakataura zuva riya hazvina nebasa rose. Ndakakutaurira kuti tiri kutaura nyaya isina basa. Hendei. Simon, mira unzwe, rega ndirare kuno. KwaTobias ndinoenda zvangu mangwana. Ndichisvikoti ndasvika kubva kumusha nebhazi ramangwana. Uri kuparadza nguva yangu kani Jane. Chisimuka. Simon, funga kuti Timothy anga achindinyenga munzira tichiuya kuno, asi ndamuramba pamusana pako. Ndinokuda Simon. Kubva chindiwaridzira zvako pasi ndirare. Iwe urare zvako pamubhedha. Ndinofumoenda mangwana. Simon akasimudza bhokisi raJane akabuda naro panze. Achibva arisiyapo ndokudzokerazve makare mumba. Akati, Jane, unoda here kuti ndikusairire panze? Ndinokusairira panze ndichibva ndakukiyirapo. Ndanga ndichida kutokuperekedza kuna Tobias zvino. Handichadi nokuti uri kundinonotsa. Chiendei, ndinokukwidza bhazi rokudzokera kuHarare. Ndega here Simon? Jane akatangisa kuchema. Simon akamubata ruoko ndokumukakaritira panze. Akasimudza bhokisi rake ndokutanga kumukakaradza vachienda kubhazi. Paakaona kuti hapana chazvaimubatsira, Jane akaregera kuchema, onyara kuti angasvike nokupinda sei mubhazi mune vanhu aine misodzi pamatama. Akabva anyatsofamba zvakanaka somunhu aiperekedzwa zvake zvakanaka. Pavakasvika pabhazi, Simon akamubvisira mari yetikiti rokudzokera kwakare kuHarare nokumupa imwezve mari yokuti agokwirisa bhazi rokuenda kuHighfield. Mushure meizvi, sokuti bhazi rakanga risati rosimuka, Jane akakakatira Simon shure kwebhazi kwaiva nerima. Akati, Simon, ndiri kuda kutaura newe. Pavakanga vava vega murima reshure kwebhazi, Jane akataura nezwi raishoshoma nehasha. Simon, unofunga kuti wandikaurisa? Unofunga kuti wakachenjera? Unofunga kuti ini ndini rema? Ndinoziva zvauri.
ndazonyatsozviona nhasi. Wakaroora Vaida, asina nhasi hana mwana. Chikonzero chii? Ndiwe Simon, kunyepera kuda mukadzi wako. Zvino zvauri mukadzi anopfeka mabhurukwa, unoita sei? Ndinonzwira Vaida urombo. Zvino anoti akaitei? Wadi kumupa zvako kumunun'una wako George. Zvimwe George akaitawo sewe. Mese makadaro mhuri yavati gere. Bhazi rakabva ramutswa nomutyairi waro ndokutanga kutinhira. Chisara, rega ndikuoneke ndichidai. Tarisa kuno. Jane akapfira Simon mate kumeso. Akamhanya achibva akwira bhazi. Bhazi rakasimuka rikabva raenda. Simon akamboramba amirepo. Muviri wake wose wakanga wava kubvunda. Ipapa akacherechedza kuti pamwe kuuraya munhu kungave nyore dai Jane akaramba aripo. Zvimwe angadai akazomudzipa pahuro kudakara afa. Akatanga kutikitira. Ziya rake rikaerera nomuviri wose. Akaita seakanga achirota, asi akacherechedza kuti mazwi aakanga anzwa aibva zvechokwadi mukanwa maJane. Akafamba zvishoma nezvishoma achienda kumba, ndokusvikozvirovera pamubhedha. Usiku hwose haana kukotsira achizvifunga. Akatanga kuzvibvunza, chingava chokwadi? Akatangawo kuchema achikungura, ndakaroorerei? Zvose zvingadai zvisipo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.